Right, streets e social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ayo, ndinayo nyaya ndoda kuti kuradza ka post kanyorwa iko na Chatunga ku Twitter uko anditi aita zvekumukira makuseni wazukuru ndosati tuye nacho chichiri kudai kupisa asi chakutanga kana uri munyowani usati wa subscribe pa Sen TV, please subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Noti zvese zvinoitwa pachena anditi vazukuru ndichitoti zvekudi kwese kwamuri, vazukuru vasekuru sendi kwese kwamuri anditi vazukuru chokwadi ndechekuti streets mune violence ende zvikuradza kuti uyu Mugabe uyu anonzi Chatunga uyu menoti ari kusvotwa nevanhu streets umu, ari kungobhomba vanhu vese apa nhasi amukirira kubhomba MudiwaHood anditi MudiwaHood neposti paTwitter iri panapa. Zviverengerei vazukuru, zviverengerei ameno kuti amuatakirei reason yekuataka Mudiwa ndiyei, kuti pamwe kumujairira here kana kuti Mudiwa akadhererwa navanhu vakawanda kana kuti kudii. Ameno tichamirira kuti tinzwe kuti Mudiwa wachona acharespondawo achiti kudii anditi ndochanda ndoyozokuradza vazukuru kuitira kuti mukazowa hondo yachona yakupisa tsviriridza munge muchizoti yatangira papi. Aiwa, ndichatunga atanga kudena MudiwaHood ameno kuti ari kumuti ipwere pachipa papa from Uncle Said ngatinyorera necomment section kuti munofungei nezvemukomana uyu angeri kunetsana passion java apa akupinda futi na MudiwaHood iyewe kwa Mugabe ndichiti much love.